Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakauyawo muno muSouth Africa ndikangoti maybe about 11 years ago. Kutaura kudai so, situation yacho yatova worse. Apa kana chandiinacho hapatomborina mukoma. So ndakazoti ndawana mari yangu nerimwe gore yebonus. Instead kuti ndige ndichienda kumusha, ndakabva ndati kumusha kwacho zvakangofanana because musha ratongovawo dongo. Amai vangu panguva yacho iyoyo vainge vachiri vapenyu, but vainge vakaramwawo musha ndobva vadzokera kuhama dzavo. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndige ndichitsvaka mukadzi. Gore racho iroro ndipo pandakakwanisa kuvatumidzirawo mari yeChristmas yainge ichikwana iyo kuita $200. Vakafara chaizvo after so many years. Saka ndakabva ndachizotora munhu wangu ngomanashe. Mukadzi uyu akandinyepera because ndainge ndisingadi mukadzi akambogara muno muJoni kana kuti ainge achitogara muno muJoni. Ndini uyo ndokubva ndaenda hangu pane imwe dating Facebook group. So ndakati ndirimo mugroup muya ndakabva ndaona mumwe musikana ndokubva ndatanga kutaura naye. This was after akomenta papicture rangu randainge ndaposta ndichiti single and searching. Takazoti tokurukura, then ndokubva azondiudza kuti she was willing to come to South Africa even though ainge asina passport. Ndakabva ndati this was the perfect time kuti munhu uyu ainge achiuya kuno kuSouth Africa because mapurisa anenge asinganetsi motikari dzinenge dzichiuya kunoku kuSouth Africa. So ndakatumidzira munhu mari, but pakamboitika madelays. Ipapo I think that was when I should have seen kuti patori nema-red flags zvekudaro, but ndakangoshingirira munhu akaita mazuva asingabatiki pamap. All of a sudden munhu ndopa akabva azonditi handisisina mari. Ndikati hausisina mari uripi? Akabva anditi iye ainge ari murutenga. Ndikati iwe, you mean kuti unokwira kubva kuHarare then obva wazostaka wava murutenga without telling me? Akanditi I wanted to surprise you. Ndikati iwe, how were you going to surprise me? Because you were supposed to ask me kuti pandinogara chaipo ndepapi. Izvo munhu mukoma aitova nemadhiri ake, aidanana nomumwewo driver, saka akatongokwira truck radriver uya. Saka munhu uyu ainge achigumira murutenga. Ndakatumidzira munhu mari ndisingatozivi kutoti ndainge ndatozvitorera hangu munhu wemadhiri. Kudai munhu haachabatiki because ndainge ndamuudza kuti unofanira kuti unge uchizokwira munhenzva ndorisinganetse pabhodha, haritombosetyi pabhodha since iwewe usina passport. Akati zvakanaka. Ndakabva ndatoenda kugaraji ndikabva ndanokumbira mafoni numbers, ndokubva ndamupa mafoni numbers. Ndikati chitaura nemunhu uyu, hanzi ndiye ane bhazi ratosimuka richibva kuHarare izvezvi. Akati alright, iripo. Handina kuzobvunza zvakawanda. Izvo munhu ahaika futi, ahaika rimwe track ndokubva afamba achidanana zvake natruck driver uya. Kuzoti kochi akabva anditi ndakwira bhazi risiriro, ndakwira bhazi relocal. Saka ndazotozviona ndava muBait Bridge. Izvo munhu ainge achiri pabhodha akamirira kuti track iroro ringe richizokliwa pabhodha. Akagara pabhodha handisivi kuti kwemazuva mangana, achingoti pabhodha pacho hanzi pari kupisa. Ndichingomutumidzira mari mukoma. Izvo aiti kana ndikamutumidzira mari ototenga hake zvekudya odya natruck driver wake uya. Saka mistake yaakazongoita ndeyekuti paakazoburukira pacho manje pane vamwe vakomana vanondiziva. Saka vakomana ava vanoita zvekugadzira maroad signs. Saka vakati vachinomira, ivo vakomana vainge vachishandirawo munharaunda imomo. But I only got to find out about this so many years later mukoma ndigere nemunhu. Izvo vakatomuona achitokisana natruck driver uya. Ndakazosara ndosvika zvangu mukoma, but game yainge yatotambwa kudhara. Ndatosvika paya ndokubva ndatotanga kutotenda murume uya nekundiunzirawo mukadzi wangu ndisingatozivi kuti ndiye ainge atonditangira kutoziva mukadzi wangu.
so ndakatorana nemukadzi ndokubva tazoenda kumba. Takagara hedu mune zvakanaka mazuva ekutanga. Obviously munhu kana achangotanga zviya anenge asingadi kuzivikanwa kuti ndo mabasa ake erima aanoita, anenge achivanziridza. Mukomanashe ndaiti ndikangobuda ndikaenda kubasa, varume vemulocation vaimuita pati, ende ndaizoti kana ndazotanga kutsvaka mumba ndaiona kuti munenge muine mari dzinenge dzakavigwa. Ndobva ndamubvunza kuti iwe ko mari iyi yabva kupi, ko iyi yabva kupi? Obva angoti ndiri munhukadzi, ndinenge ndichiitira kuti tisazoshandisa mari yose iyo yaunenge wandipa. Mukomanashi nerimwe zuva ndakazotomubata red handed, ndakarwadziwa, munhu ndakamurova, but nekuda kwekuti ndainge ndichimuda, and this was after so many sacrifices, because akangoti achingosvika ndobva atanga kundiudzawo kuti amai vake kumusha zvinhu zvainge zvakatovaomerawo, ndokubva ndamupa mari. Saka masacrifices ose iwawo andainge ndava kumuitira ndo akazongokonzeresa kuti ndikoramba ndigere naye. Mukomanashi ndakagara nemunhu uyu kumusha zviya zvandainge ndakataura kuti akana ndikangowana mukadzi ndobva ndatoenda naye kumusha, then ndobva ndatanga kuvakawo kumusha. Mukomanashi, nothing ever changed. Life became even worse. Ndainge ndiri munhu ainge akambogara nemuSouth African, ndingatoti pandainge ndichiri kudanana nemaSouth African zvainge zviri nani in terms of dressing, kuti ndaitotengawo hembe dzakanaka ndichitodyawo chikafu chakanaka. But kubva zvandakatanga kuzogara naye, one thing that is different between kudyiwa nemuSouth African nekudyiwa nemuZimbabwean, unokwanisa kutopunyuka ukatomboendawo kumusha kana uchidanana nemuSouth African, because haazokudyiri mari yako yose. But dambudziko nderekuti vedu ava vasikana vekuZimbabwe vanenge vaine maproblems akawanda, because anenge achiti vana vangu, amai vangu, chakati, maproblems acho haaperi. Day after day anenge achingofonerwa nevanenge vari kumusha kuti hatisisina chakati, ende anenge achingotarisa kwauri kuti shamwari kumusha kwanza kusisina chakati. Mukoma ndakadyiwa, ndikagokotwa, ndikapepetwa, ndikasiyiwa ndisisina chandainge ndiinacho. Ndokubva ndachizomubata zvekare red handed neimwe best friend yangu. Ipapo that was when I gave up on her, and on top of that kwava kutonditiza aine kamari kandainge ndamubatisa, akabva atanga kugara nebest friend yangu. Ndakarwadziwa ndikada kuzviuraya, but pane umwe akazoti iwe ko wadiwa enda kwaSangoma. Saka ndakabva ndazoenda kune umwe Sangoma aingonzi Dr. ari wemuno muSouth Africa, but in terms of kungowanawo mapepa kwaakazoita munomu nekuti akaroora mukadzi muSouth African, but iye ainge achibva kuMalawi. Ndakasvika kwekwe ndainge ndisitomborina kana hope at all, asi sekuru ava vakabva vanditi ikoko ndo kubasa kwavo kugadzira vanhu. Mukomanashi ndakabva ndachizopiwa gilazi, ndikabva ndanzi gilazi iri ndaifanira kuti ndinge ndichizoribaya netsono yavakandipa for 6 times. Ndikabva ndaita saizvozvo, ndakaribaya gilazi iroro 6 times. After ndaribaya ndopa ndakabva ndazoona mufananidzo wake wakangonyuka out of nowhere, mufananidzo wake uyu. Then ndokubva ndatoona kutoti ainge ava kutobuda ropa mumukanwa, munzeve zvekare nemumhino, ndokubva atofa. Ndikazotoona sort of like a vision, tatova paguva rake. Mukoma ndo zvakazoitika. Haana kana kuzombotora mazuva akati one day ndikabva ndatonzwa zvichinzi ainge akatsikwa nemotikari, she passed away, she died on the spot. Driver wacho haana kana kumbogara akawanikwa. Ndo zvakaitika ipapo. I moved on. Mukoma ndakambofara hangu ndikati waifungidzira kuti wakangwara, but dambudziko riripo manje nderekuti munhu uyu ari kundinetsa hama dzangu. Handisisina kana zororo, ndinorohwa usiku nesikati, ndinenge ndichingokinditsiwa chete. Ndiri kudawo help. Kana kuine maprofita, vanhu vanonamata kana kuti n'anga, ngavandibatsirewo, because as we are speaking right now, Mukomanashi, ruoko rwangu rwekuleft rwakatozvimba. Zvakaitika mukoma zvainge zviri very funny. Tainge titori kubasa paya, saka ndainge ndichitodrilla. Saka ndakati ndichidrilla kudaro, murungu ndokubva azombobuda. So ndakangoti ndichingononhonga drill riya, ndokubva ndatomuona ainge akabata pranga, akangomhanya achiuya padainge ndiri paya. Mukoma ndokubva
atondirova. Saka paakandirova ndakazama kuvhika neruoko rwangu rwekwaleft, ndokubva andirova paya ndikatodonhera pasi. Ndichizonomuka ndakatoita zvokutomutswa nemuridzi wemba iyoyo yacho yatainge tichitorenovhata. Akandibvunza kuti kochii, ndakazongomudza kuti ndainge ndangonzwa zvedzungu, ndokubva ndatongodonhera pasi ndikamukumbira kuti asazoudza murungu mukomana Ashe. Izvo ndainge ndarohwa nechipoko chemai late girlfriend. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handizivi kuti kusvika rini ndichingotambudzwa nechipoko chake. Anototi kana ndikatokecha kana kuti ndikaunza musikana for a sleep over mukomana Ashe, musikana iye yeka anoshungurudzwa Harare usiku hwose, achingoshungurudzwa chete nechipoko ichi. But iye anenge achingoti ndiri kungoshaya hope kana ndikada kungorara so, hamene zvandiri kungonzwa munyama dzangu. Saka ndobva ndatoziva kutoti chipoko chake. Ndine mishonga yakasiyana siyana yandiinayo. Imwe mishonga yacho inogara pasi pemubhedha, imwe inogara mumapockets emajean trousers angu sezvandakaudzwa naSangoma wacho, but hazvishandi. Paanenge anzwa kuda iye anotongouya obva atanga kundishungurudza. Chinondirwadza ndechekuti naatombotauri neni at all, anenge akangonyarara achingondishungurudza chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndashungurudzwa nechipoko late girlfriend yangu. Mahwani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Ashe makadii, please post as ID. Ndiri mudzimai ane makore 28, kutaura kuno misodzi iri pamatama. Takaberekwa tiri 2 vasikana mumba medu nevakomana vaviri. Both of us vasikana takawanikwa as problem. Vana mukomana Ashe, nhumbu dzinotobata asi dzichingobva zvisina kana tsananguro. Tanzwa nekubhadhariswa kumaprofita nedzimwe n'anga, asi hapana chiri kuchinja. Kuchipatara kunotonzi zvese zviri right. Ndinokumbirawo kana painewo angakwanisa kutibatsirawo mukomana Ashe. Kana vari vanobhadharisa tinobhadharawo zvaita. It is not easy pazera rangu rino kuita former miscarriages. Ndaneta mukomana Ashe, please notify me kana maposta. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Former miscarriages at the age of 28. But sometimes hazvidi here gyno kuenda futi kuna gyno specialist wekuti anomonitor kana kuri kunzi maybe unenge uri high risk, because sometimes kuzvipatara magovernment hospitals uchingonzi zviri right, kana mamwe aya magaino, mamwe aya ungoti unongonzi zviri right. Sometimes zvitoda a specialist againo kuti anokucheka and then ona kuti is everything okay. So vedare if you know any gyno that you know kuti this one is a specialist, you can help us in the comment section, because vanzvitsi vedu ava vari munomu muSouth Africa. Kana uina gyno akambokubatsira waunoti this one I can recommend, let us drop the names in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomana Ashe, ndinoda kureururawo kuti pandakaenda kunoromba ndakabva ndazonyora zita raamai vangu. Zvainge zvakatonzi ndege ndichinyora zita raamai nababa, but ndokubva ndazongonzi achinyora zita raamai vako. Ndakanyora zita ravo pakamucheka kered mushure mekunge ndanyora zita ravo mukomana Ashe. Ndo paya pandakazoona kamucheka aka kava kutanga kubvira, kakatobvira mukomana Ashe. Saka dambudziko riripo nderekuti amai vangu vanonamata. Ndamboedza nepose pandinogona napo kuti varegedze kuenda kuchechi mukoma. Dzimwe nguva
tinotombovasунdidzira mhepo sezvandakadzidziswa nen'anga yacho iyoyo, kuti kana ndikavasунdidzira mhepo ivo varegedze kunamata, because tinoda kuti kana vakangotsvedza rumwe chete then rufu rwobva rwatovashanyira vasati vadzokera kuchechi. Ndaedza mukomana chipati zviri kuramba. Ndakatombosvika pakutukana navo, vakachema vakati shuwa mwana wangu wakabuda mandiri, nhasi unosvika pakundiudza kuti ndiri hure. Shuwa ungandiudza kuti ndiri hure inini ndakahurira baba vako, ende iwe uri kuti una baba vako vamwe vaunoziva. Izvi ndakazviita mukomanashe zvikazotikonzeresa kuti maparents angu ange achiseparata, because baba vakabva vati ko mwana anozozviwana kupi zvekuti inini handisi baba vake. In all of this I was trying to break her spirit, but I can't break her spirit. Kune masatanist here anoteererawo chirongwa. Kana ariko ngaakupei namba dzavo, then ndobva ndachizotaura navo, because I really need spiritual help. Nganga yaiya iyo yakangondidzidzisa ikabva yati zvimwe zvacho handikwanise kuti ndirambe ndichingokubatsira, ndakatokanganisawo mhiko dzangu ndikazokupa mushonga wekuti unopota uchisundidzira mhepo kuna amai vako. This thing was supposed to happen naturally, vaifanira kungofa, but ivo vari kuramba vachingonamata, so I cannot continue doing that nekuti hanzi risk yacho it is too high nen'anga iyi. Saka pano ndiri kutsvakawo vaya vanoti ivo zvesatanism vanozvigona, ndibetsereiwo, ngatirwidzanei nemuvengi wedu uyu. Handiti mi munoti munovenga vanhu vanonamata here? Uyu ndauya naye muvengi, igobhora iri, just a penalty that you are going to kick without a keeper. Ngatishandidzanei. Maweaknesses amai vangu ndinomaziva, but now I need spiritual help. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndambozama kuti amai vangu varegedze kunamata, but she can't stop praying, and vari kutondikanganisira mhiko dzangu. I was supposed to become rich by now if she would have died very soon. Zvakangoma hazvo vedu, kusvika pakuparadza marriage yevabereki nekuda mari.